Mpururu. Mushauna harangero. Tokumbira kakunemi naye mdzimire mabereka ana amutina. Mpururu kana mukanyayo. Mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje. Tokumbira shumba onaka ndakutenderere wati pagwara reupenyu. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva. Ndofunga munotondera muchirongwa chatapedzisira kukupai. Takanga tichitaura navaiti ndivo comrade vachiti vanhu vari kundishungurudzire chimudzinza munomu. Ndakauya ndakazorora, saka vakude chii kumarinda angu, asi pane here ane mishonga yake yaari kuda kubata. Naizvozvo nhasi uno katati aiwa, kana vataura varivo comrade, handei kune vamwe comrade tinonzwa kuti vanotiwo chii zvakare. Rangu zita ndinodzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Farirai chirongwa chedu chezuva ranhasi. Wapo here comrade? Comrade makadi tiri right isu. Tingade kuti munyasotitsanangura kuti imimi ndimani? Michael Mashawa. Okay. Comrade makafira kupi? Kupi kwacho? Kukotwa. Tisati tatanga hedu kukubvunza mibvunzo yakawanda, tingade kunzwa kuti chii chakaitika kuti zvizosvika murufu rwenyu. Ndakapotwa. Ndakakombiwa. Makapondwa? Handina, ndakapfiriwa. Vamwe vangu vanga pari pakapika vakandisiya. Dzavakanditana pfuti. Nehama yangu inogara munovhireji. Vanonzi matambudziko. Ndakafira ikoko sangu. Makafa muri vangani pahondo iyoyo? Ndichaziva nokuti makore awanda. Makore awanda. Asi mune mamwe comrades amuchiri kurangarira here amairwa nawo muri pamwe chete? Mupenyu ndiye. Pahomwe iyoyi shwana ndikatotaura nhoroondo yangu ise ndakapedza. Apa pahomwe ndakazouya ndikati ndikasara musango. Shwana ndakasara musango, ndirimo musango. Ko tiri kunzwa kuti makaunzwa wani pane guva renyu rakatogadzirwa chinzi mavigwa imomo. Comrade, makomrade yese tikada kuyabvunza. Hapana comrade anozvitora, panenge panotori nashefu wedu anofanira kuti isusu anotibatsira musango. Shefu iye anga asipo. Saka kuuya kwangu ndikauya ndikatoona. Akanditora. Saka kwamuri mapfupa enyu achiriko here kana kuti hakuna? Yariko mapfupa yangu yariko. Yariko.
Saka ava vainyepa kuti vakakutorai. handina kutorwa ndiri musango. Shefu wenyangarani. Ndachichaziva ende ndiri kutobatiwa zvese apa sisina kana chandichambosiya. Muri kubatiwa, muri kushandisirwa mushonga. Zvino kana mashandisirwa mushonga zvinozofamba sei manje kuti tikwanise kuwana pamakavigwa? Aiwa, ndotungamiriwa ndinowanika. Saka ari kukubatirai mushonga munhu wani kana kuti vanhu vakawanda? Kuti ndizvitaure handikwanisi. Ko comrade akazotanga kutya rini? Yo, kama wachita nharo kudai vasingakudi vanenge vachitoitawo zvavanenge vachitoitawo kuti usa. Nekuti ukama wacho kutaura kuti endai munotaura naye, haana kana nhoroondo hwani yaanoziva. Ndosaka vari kutaura vari kuti haana nhoroondo nokuti nhoroondo yangu vanenge vanayo vatoita. Saka toita sei kuti ruzhinji, nekuti ivo vakuru venyu zvakare vanenge vachitonzwa masoko iwo atiri kukurukura aya, saka todini kana musina kutipa information yakazara yekuti makaenda kuhondo zvaita sei, gore ripi, chii chakafa? Ndaenda kuhondo ine ndikaenda 74. ndakafa 79. Hapana zvimwe zvamungade kuti ruzhinji rwunge ruchiziva pamusoro pehondo yamairwa nekuzosvikira madzama kudaro? Pamwe pane information yamungangoda kuudza kune ruzhinji uyezve kumashefu enyu? Nihondo yoshuwa yakavimba. Wandi kutaura iyeyo kana akabatiwa anogona kundipupurira kana asingachi zvake ukama. Anogona kundipupurira kuti munhu iye ishuwa naandinaye. Ende shuwa takakandirana futi naye. Ichokwadi. Zvimwe semakore kuwanda unogona kupotsana nazvo. Chokwadi. Nekuti chakukanganisa nekuvhiringidza vakuru wenyu ndechekuti pane akatanga kuuya achiti matorwa imimi mavigwa, imi nhasi uno muri kusvika muchiti aiwa handina kutorwa. Saka tanga toda kunyazoziva chokwadi kuti chiri papi manje. Guva rakatosvikira kuvakwa iro, masoja akauya akatoridza pfuti vachiti vari kukuvigai. Nokuti wese comrade sari kutorwa chinhu anotobva na shefu wedu anototitora sango oshiya kuti. Saka apa manje nini ndinoshaya kuziva kuti nini nhoroondo yangu shuwa ndakataura ndiri pahumwe yoyi. Wakazosvika kuti waenda musango inini handisisipo nekuda kwezvikonzero zvinenge zviri pahumwe yacho.
Saka ndototi chii kumashefu enyu? Shefu wangu inini tina shefu wedu isusu vanotora isusu musango vanoshanda nesu vanowandiwo shefu wedu achinyanya. Kana mukabvunza washefu achinyanya kuti wakambonditorawo here munini musango, vanogona kutaurirai kuti shuwa mashava tikamutora tikamuchengetedza tikamuona. Hapana comrade anoenda kuzvitora wega musango, ndosaka takapotera kumashefu. Tikati mashefu yachatibatsira patinokundikana anotangira ipapo. Saka shefu ndiwo vanomusoro nyaya wekuti vatibatsirewo isusu nokuti tinenge tiri musango. Votibatsirawo. Mune kamboka maifarira here munguva yehondo? Imbotiimbirewo tikanzwe. Hondo mngoma iyo hondo, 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 hondo mngoma. Chive mangoti slogan comrade. Pambeni nehondo, pambeni nehondo, pasina wakatiurayisa. Andona iripoka mhuri yeZimbabwe ndofunga mavanzwa comrade vari kutaurawo zvakare vari kuti varida kutorwa vagovigwa. Vaya manzwa vachitaura kuti ndakavigwa, saka zvakutounza confusion kuti chokwadi chakamira sei. Makanzwawo zvakare vachinyani vachitaura kuti paya pakavigwa juzu chete, hapana kuvigwa mabhonzo. Uyezve makavanzwawo zvakare ivo vemhuri yacho vachitaura vachiti aiwa takanziputirai juzu iro musarizunze, zvakaoma. Chokwadi chaicho pari zvino hatisati tava nacho. Naizvozvo tiri kumirira kautungamiri veexhumation vachinyani kuti vagadzirise nhau iyoyi tizive kuti chokwadi chaicho chakamira sei. Asi pane vese vataura, mhepo mbiri dzataura, vari kutaura kuti kumudzi kukotwa, asi zvimwe izvi ndozvavari kusiyana. Chokwadi chinoti kudini? Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Comrade, tisati taenda pamwe mune mashoko amungangoda kusiyira amhuri yeZimbabwe. Nini ndinongotaura kuti vanhu vaMwari isu takafira musango, batanaiwo ukama muwane wokuti tora tiuyewo kumusha semawiro ari kuita vamwe. Musapikisane mudzinza, titore iwo tiuye kumusha chete. Mutungamiriri wenyika yanonzani? Nyika no. Mutungamiriri wenyika ino iMugabe. Ndi Mugabe handiti? Ndi Mugabe. All right. Aiwa, tinotenda comrade, maita basa zvikuru. Comrade yani tiri kunzwa pane mhuri mbiri dziri kunetsana nenhau yemunhu akafa munguva yehondo zvichinzi vakatora mutumbi vakaenda vakanotora mutumbi vakaradzika. Nhasi uno kune mumwe zvakare ari kubatwa nemhepo imwe cheteyo yakaradzikwa. Zviriko here zvinhu zvakadaro? Zvakanaka, zviriko, ndinozvidayira kuti zviriko. Nechikonzero chekuti panguva yakaenda kunotorwa munhu kwaMutoko kukotwa,
vanhu vakaenda, takaenda tiine misheni yekunotora vanhu 4. Vamwe vaibva kunonzi kumutawa-tawa, 3 vaibva kumutawa-tawa kunonzi kwaDindi, 1 aibva kukotwa. Saka patakaenda kunotora kumutawa-tawa ndokubva ndatungamidza imwe mhuri ndichiti chiendai munofanira kugadzira mapepa. Kana mapedza kugadzira mapepa isusu tei tichipedzawo kutora vanhu vari kuno. Saka taenda isusu tichipedza kutora vanhu ndokubva ndanzwa vachindifonera vachiti isusu taakuita basa kunoku. Ndikati munozvigona here? Vakati Saka vakabva vaenda vakasvika ndokubva vatora juice ravakaona mufi achitaura kuti iri juice rangu iri, torai juice irori ndinwa kare. Ndobva vatora juice ndokuuya naro kwaMatope. Ndobva vaviga. Ndobva vaviga. Ko mhepo yakubata nhasi uno ichiti uyai muzonditora ndoda kuvigwazvo. Same family imwe chete iyoyo kumuning'ina ndobva vabatwa nemhepo iyoyo imwe chete iyoyo. Zvikachinzi aiwa makatora ini chipfeko changu asi inini hamuna kunditora mapfupa angu makasiya ipapo. Saka ndoda kuti mapfupa angu auye avigwe paguva rangu. Tiri kuti isusu iye nezvipane guva ndakanzwa kuti hasati asvika panzvimbo kuti pakatoiswa tombstone. Zvakureva here kuti raakutobviswa guva iroro pachitangwa patsva? Zvakanaka, ndinotenda nemubvunzo iyoyi. Harisi kubviswa asi kuti munhu ari kuti zvipfeko zvangu ndo zvamakatora asi mapfupa angu ndo akasara. Endai munotora mapfupa angu mufukure ipapo pakaiswa zvipfeko zvangu mundiviga ipapo. Saka vemhuri nezuro ndandine meeting navo vachiti vawirirana kunotora mapfupa iwayo kuti vaise pane zvipfeko izvi. But hamumbosangana here nematambudziko iwayo kuti dzimweni nguva panopedzisira patorwa munhu asiriye, nekuti tikatarisa dzimwe nzvimbo dzaifira makomrades vaifa vakati wandei panzvimbo imwe chete, munhu ozoenda achiti apa ndo pandakavigwa apa sezvaitika muzuva ranhasi, ipo paine mumwewo comrade. Zvinozofamba sei nyaya dzakadaro? Ndinotenda zvikuru. Ini kubva tichitanga maexhibition handisati ndasangana nedambudziko iro. Saka sofa tingati vanhu vamafukunura kusvika pazuva ranhasi vawanda zvakadini? Approximately ndisati ndatarisa hangu mafaira kwangu ndinofanira tiri kuma 6 to 7,000. 7,000 vanhu vamaexhuma sofa. Ichokwadi. Ko ndambonzwa pachinzi vaitsvaga file. Does it mean kuti munhu wese aive muhondo file rake ririko nyangwe zvazvo asina kuvigwa? Ichokwadi. Tine zviitiko zvinotiratidza kuti uyu muri wehondo kana kuti haasi muri wehondo. Tine mabhuku ainyorwa aienda kuMozambique. Kana ndafirwa pano, let's say ndiri komanda, ndafirwa pano ndarasikirwa nakomrade urayai pano, kana ndarasikirwa nakomrade urayai pano, tinototora report yoenda kuMozambique voisa mubhuku rinonzi Fallen Heroes book rakanyorwa vafi vese vakafa, rinobva rarekodha kuti mubhuku makati ndo matakashayikirwa nakomrade tikasiya tamuradzika pakati. Saka tichitera marekodzi iwayo kana tapa vanhu 7,000 sofa vakawanda sei vasati vakwanisa kunge vachifugunurwa? Tichine nhamba yakawanda, vanhu vachiripo, pakafa mathousands evanhu vakawanda paComrades. Kune vanhu vangani vatingati havasati vafukunurwa? Tichine mathousands evanhu nekuti tikatarisa Chimoyo ine mathousands, tikatarisa kwese kunana Zambia, tikatarisa kuiwo Mozambique ine mabases akawanda ane mathousands evana veZimbabwe vakafira nyika, kureva kuti tichine vanhu vakawanda more than kuma 10,000 vanogona kutokwana. Aiwa, tinotenda zvikuru nenguva yamatipa. Ndinotenda zvikuru nekundibvunzawo mazwi iwayo, asi shoko randoda kungotaura nderekuti vana veZimbabwe ngatibatanei kutora hama dzedu dzakasara mumasango, iye hama dzedu
vakafa vachirwira nyika ino. Ngatibatanei kuti tiite chinhu ichi, titore hama dzedu dzivigwe zvakanaka. Ndo mashoko andoda kukurudzira kumhuri yeZimbabwe. Tiri munzvimbo yeMount Darwin. Takakupai nhau yevaya vekuviga mapfupa egamba remunguva yehondo, asi pamhuri iyoyi zvakare pane mumwe munhu akubatwa nemhepo achiti inini ndoda kutovigwawo zvakare. Naizvozvo ndo nhau ichiri kutsviriridza pari zvino. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nhasi unokata titi sangane naMambo Chief Matope tinzwe kuti nhau iyi vari kuionawo sei. Makadii Mambo? Tiripo. Nhau iyi muri kuiona sei? Izi nhau yakutotinetsa kuti tikachamadza pazokuona pagonzi zvaitwa zvonzi munhu atorwa avigwa, kuzooneka pane mumwe akutaura zvekare kuti ndini maigoro futi kuwana maigoro vaita vangani mudzinza rimwe chete unzi maigoro evanhu tokosei vakubata vavanhu 2 tikatairega tichinzwa kune wacho ari kutaura kuti ndini ndapoterwa namaigoro wochitiudza kuti ko chii ndonzi aiwa ini ndakavana ava nakuti tora vakandisiya musango. Tikati saka zviri kunzi kudii nekuofisi yevanhu vanotora vanhu nekunzi kuofisi vari kuti shuwa isi pakaitwa purogiramu itanga tisiko, asi taatiri kupi, taatiri kwamurehwa vanhu vanga vari kwamutoko. Tikati saka iri kuofisi muri kunzi kudii, nonzi atikanzibhadharai mari tinotora chi munhu wenyu. Tikati apa tichimboteerai kune ari kuuya munyowani tinoti anouya nei, chimboendai kwamutoko wacho muona kuti chii chichadzoka, mabhonzo here kana kuti chitozobvunza awachaita kuti akatorwa kudhara akavigwa, tozomubvunza kuti ko zvamaiti makatora munhu mamatora chii nechii, bozoita kuti tataakutarisa zviripo zvacho kuti pane chii nechii zviripo. Saka ndapatikamumira tinzwa kuti vanhu ava sofa vakaenda nekudzoka kwavo ndipatotaudzwa kuti nyaya yedu yapa. Saka either way apa pane kukanganisirwa kwamambo kutoripwa. Aya nyaya yakatokurisa because tengoti munhu wana anenge ano makova mai zvakonzeresa nemunhu kuti kana uyo uzoti aiwa uri kupotera kana kuti wasvika ko usina mhepo zvinotodza vanhu kuti mwana inini handisisina ndandega panapa vanhu zowana forward yekuti tinoita sei kuti munhu abatsirike. Asi manje ukati ndauya nemunhu kuzonzi pakatorwa imheno unzi dhoiri kandi chigumbezi kandi chii chakatorwa ndochunzi ndochakatorwa pekutanga, asi munhu izvo akuchidzoka manje kuti makandisiya ndirimo musango. Saka kana munhu atati arimo musango hapana pokuti ai mazita asiyana tati vaita vanhu 2 kuti zita ringu riri munhu 1 ende iri same family dai unzi azobata pane umwe mutoro kana abata pane uyu, asi vanhu ava ari kubata pane vanhu vangani. Asi sekufunga kwenyu chii chiri kukonzera kuti zvinhu zvakadai so zviitike? Ingave mhepo yechokwadi here kana kuti pane zviri kutewa nevanhu? Chandiri kuona nyaya kuti vanhu pavakunzwa nyaya yekunzi vanhu vakarwa hondo, vanhu vakadii pakucherwa mabhoro nechichi manyaya yemabenefits inopedzisira munhu haachagutsikana kuti mhepo yaisisiri paari. Asi panyaya yedu vabenefita zvinhu izvo kuti ndindakanina kuti ndizotora munhu azoya mumusha ndinofanira kubenefita, asi kana zvakadai unofanira kugutsikana kuti ashuwa handisisina mhepo yapane mumwe kana iri payava purogiramu inongoitwa akatanga ndiani zita ririko uyo anenge apinda pechitunya kubatsira chete zvinhu kuti zvifambe zvakanaka. Asi ava vanhu vakauya vachiviga Jews, manzwiro andaita matauro avaita pakavigwa Jews chinzi ndo riri kurepresenta munhu. Zviriko here zvokuti makuagwa anofanirwa kuvigwa Jews? Jews haisi chinhu kandosaka kuti Jews vafana nehembe. Kana munhu achinda akafira muhondo zvinofanira kutarisirwa mapfupa, hembe ingane hembe dziri kuwanika nemakore agarwa aya, asi mabhonzo ende amabhonzo acho haasi ese anowanika. Pana ndoziva kuti munhu anowanika musoro kana kuwanika wane rimwe bhonzo 1 pamunhu wese vanowanika kana zvinhu zviviri. Asi ivo vachitaura kwamuri vakatiwo muguva mune mabvupa hero? Iyo pekutanga patakabvunza kati iwo wekutanga wacho wewe kuti
ukaviga ukapedza ukatora chiyanzi ndakatora musoro netsoka zvokumakumbo zvikati chisiyai ava vaenda tonoti hauende musoro netsoka idzodzo bcause hapana munhu aenda tsoka ngani hadziite 4 kana munhu aenda tsoka 2 musoro aenda mumwe chete haite musoro miviri saka kana apa pazoya paine musoro paizoya paine tsoka tauriza kuti aya munhu ainyepera vanhu yanga isisiri mhepo yanga yanyama vanga kuita zvido zvenyama zvinoza kuti pane aiwa tichabhenefita tichadii ndikati aya kana iyo wacho ari kupoterwa izvezvi wacho akanyepa futi akatadza kuwana chaanoya nacho dzese mhosva vanofanira kuti wauya nemabhonzo iwayo kati vanofanira kuuya nemabhonzo vakauya vasinawo imhosva kwavari uyu wacho anenge toti kaviga anengatitozoda shuwa akaita se akapedza asi uyu saka kati iwe chienda uya nemabhonzo kana iwe nemabhonzo takupa mhosva kune uyu kana kuti iwewe wacho chimirira uyo adzoko kana achinge ashayawo tikumbowa mhosva kupi iko saka takamirira izvezvi kuti vakaenda nekudzoka kwavo tochiwana pokutangira tichienda kumberi asi either way kukanganiswa pakatokanganiswa kudhara bcause ona paitwa guva pozonzi handina kunge ndatora iye makambinge maziviswawo here kuti muguva taakuisa juzi chete isi nyaya yejuzi hatina takangonzwa kunzi vanhu kwamashava vaenda kunotora munhu wavo vatora munhu wavo vauya naye kwakunoitwa kwava nebhiraodha kwazitonzi vatoitwa nyaradzo kuti munhu akaitoiswa nyaradzo saka tikati aiwa kukana zvakadaro hapana ene pazati program yechitanga nomana kuti toita vanhu kutotanga ivava kuita zvinhu zvakaita saizvozvo bcause vazhinji vacho aya unzonzi aiwa atorwa but atorwa unzonzi indatorwa but zvakati zvamu zvasara anogona kudzokotora asati avigwa zvoya futi zvoita se zviza pamwe chete zvovigwa asi ava vanhu vekutotanga unoza kuti bcause zvinhu zvinde zva kana sirgo rapera pasei paitwa program yekuti vanotora chi mapfupa emunhu zvino gore rino paakunzi handina kuigwa akuchidzoka futi akutanga patsva kutotangisa saka zvinhu zvokuti hauzonzwisa kuti chii chikunyatsoitika chaito kuti munhu anonzi atorwa igwa enzvadzoka futi akuti handina kuigwa andona iri kutaurika kamhuri yezimbabwe tina acting chief Matope ndo vatinawo kuti vatitsanangurire kuti nhau iyi yakambonyatsomira sei. Ndofunga maakuiziva nhau yemushakabvu akafa munguva yehondo kwaMutoko kukotwa Mudzi district. Naizvozvo ndo nhau yatanga tinayo muzuva ranhasi. Toda kunzwa zvamunofungawo mumacomments enyu, mutitsanangurire kuti chii chaizvo zvinhu zvakadai zvinoitika here kana kuti hazviko asi izvi zvakatoitika kare. Ameno chief, mashoko enyu ekupedzisira mungade kusiyira mhuri yeZimbabwe? Haisi pari zvino takangomirira kuenda kwavo nekudzoka tozoti zvii zvichabuda mukati macho. Aha. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh